Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchiita post my story makavigawo chitupa changu. My confession on behalf of my husband. Mukoma, murume wangu ane zita rasekuru, baba vababa vake avo vainge vari muvhimi mudzinza kubva kumadzitateguru. Zvakadaro mukoma, mai vemurume wangu ndivo muroora mukuru, asi vakaita 4 pairs vasikana chete pasina mukomana. Sekuru vasati vashaika sekutaura kwavamwene vangu. Hanzi vakati, iwe mwana wawakatakura mukomana ndatomupa zita rangu. Zvakashamisa vamwe vose. Hanzi vakazoshaika pasina mazuva idi mukoma mwana akazvarwa mukomana anova murume wangu, uye muimba yedangwe rasekuru tezvara vangu. Zvadaro zvese zvedzinza hanzi zvaiitirwa pamba patezvara vangu, ndivo vakange vaakupira vakanga vapiwa secret yacho nababa vavo. Hanzi vaitosvikira pavari zvose zvofamba zvakanaka, uye mumusha maitova nechiremera. Mukoma, tezvara vangu havana kurarama nguva yakareba, vakanga vorwirana izvi zvekupira, kusatozivawo kuti izvi zvimwe zvacho zvinoitwa nevepasi. Vanengena vatezvara vangu vakatanga kubuda vachienda kudzin'anga sekutaura kwazvinoitwa nemurume wangu, uye vamwene vangu vaigarondiudza. Vana baba mudiki vangu ava hanzi vakanga vauya nen'anga mumusha vachiti vari kuita mashavi, kusvikira tezvara vangu vatsiura vachiti izvi haasi mashavi, kurombesana kwamava kuita nekupandutsa zviri mumusha. Tezvara vangu hanzi vakavirirwa vongoti ndiri kuomerwa pahuro, vakabuditswa mumusha vakaendeswa kumukwasha mukuru aita zvechechi yeZion. Hanzi vakaita 1 week chete, asi variko ikoko vairayira kuhanzvadzi yavo kuti enda unoudza mwana wangu mukomana auye, ndinoda kutaura naye. Vana bamudiki hanzi vakaramba kusvika tezvara vangu vashaika, asi tete ava murume wangu anoti vakamuudza kuti ndine zvandakaudzwa nababa vako ndichazokutaurira. Kusvika nanhasi mukoma, murume avawo baba havana chavakamuudza. Sori mukoma kunyora tsamba yakareba. Murume wangu anoti vamwe bamudiki vakatora machira ababa vake vakati vakusvikirwa natezvara vangu. Vamwe bamudiki vakanokora ivhu repamakuva rasekuru neratezvara vangu, vakataura vachiti baba nemukoma ndatora apo. Bamudiki ava vakanga vogara kumapurazi kuminda mirefu, zvinova zvinoshamisa mukoma kuti vaitora mavhu kubvisa murukuvhuti chirudzii uye vari vega. Zvino vese vanongoti mudzimu wemumusha uri kwangu, umwe oti uri kwangu. Zvakakonzeresa kuti mombe dzife dzichizvisungirira. Mukoma, zviri mandakaroorwa zvinotyisa. Ndinotokumbira vanosvika chaivo kwete zvenhando. Dzinza iri rakaoma, vanoita kudya vanhu masikati chaivo. Angoda kuona kana kutaura hako kana zvake anokwanisa kuita shield pamhuri yangu chete. Chimwe chinonyanya kundirwadza, zita iri riri pamurume wangu mukoma. Kwese kwatafamba rinongonzi riri kurondwa inhau yekutoti uyo akakupa zita anomira zvakanyanya, asi chinobatika hapana. Ndicho chavakazogona chete pamurume wangu, icho chiri chokwadi. Mukoma, murume wangu haana kuzonyora O level, asi paanopinda kana kuti paanoshanda mukoma, ndinotoshaya kuti akanyorera here. Mukoma, macontracts ake anozopera asina kana chaaita kana chaagadzira, kutouya imwe yopera pasina kana chabuda. Zvakare kutofamba muchechi dzemweya idzi zvinototaurwa kuti baba muri muvhimi, zita ramunaro rakatakura dzinza, chero munoriritira munhu wese. Pane chete vakarisvibisa vakakutsikirira. Zvazvinoita mukoma, anotounganidza mari kuituma haitumike. Takazama kuvaka stand yedu kulocation, mari ikadyiwa. Havana zvavakaita. Tikatenga track rikafa mukoma, kurigadzirisa vanongotaura, vanongotora mari votoenda, hakuna anodzoka.
kungobata voti deposit panodiwa ichi neichi zvatopera. Akazama kuita gold buyer through sekuru vake, vakamuvharira, vatora stati yose. Saka mukoma zvakaoma, asi iye murume wangu akambundudza kuti anorota ari mumvura achiona njuzu dzinenge dzichipenya gold pabopoma. Oti ndinotozama kuhwanda asi hapana zvadzinondiita, dzinenge dzichitozvitambira dzichiratidza kuti hadzisi kana kuda kundikanganisa. Mukoma ndakunyorerai kuburikidza neconfession yamakamboverenga yeuyo ane zvaakaratidzwa nemanjuzu. Ndaishuvira kuti dai murume wangu awanawo anomubatsira, secret yacho yabuda pachena. Ndinotenda mukoma. Kana maverenga confession yangu ndinokumbirawo kuti muge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo, kana kuine vanenge vachida kuvabatsira. Ngatizame kuti tinge tichivabatsira mucomment section. Zvinongorwadza hazvo, hanzi chose chatazama kuita, hanzi hapana kana chinozombobudirira kuti tinga track ndokubva ratofa paya. Strange things indeed, they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Haninzi makadi izvo nyumukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti pane apo pandakamboshanda, ndainge ndichishanda pane Imwe Creche. Mazuva awo andainge ndichangotangawo kungogarawo muno muSouth Africa. Komanashi ndakati ndatanga kugara muno muSouth Africa, ndipo apo pandakabva ndachizodanana neumwe murume uyu, iye ainge ari muSouth African. Saka akabva azondiorganizira, akabva anditi iwe uri kufanira kuti unge uchipinda basa panapa pacreche. Saka pacreche apa painge pachishanda zvekare imwe hanzvadzi yake ainge achishanda saoffice admin. Saka even though ndainge ndisina permit, ndisitomborina kana passport, ndakabva ndachizotanga kushanda pacreche paya. But mukomana handizivi kuti ishavi renhamo here rakazunguka rondibata. Ndakazosvika pakudzingwapo pacreche paya mukoma nekuda kwekutoabuse vana, abusing the kids. And ivo vakatoona kutoti zvainge zvisingaiti kuti vange vachizoudza maparents evana avo vandaiswera ndichishungurudza, because zvaikwanisa kuzotovakanganisira creche yavo. Saka vana ava mukomana ndakangotanga kungoboekana navo. This was after amai vangu vatanga kurwara. Saka pacreche apa ndainge ndichitowana kamari kangu kainge katori bhom, but nekuda kwemabills ndaingoti kamari kachingopinda ndobva ndatotumidzira mari iya yakumusha, zvokuti unopedzisira wava kuvenga basa rako, wava kuita sekunge uri kungoshandira pasina. Because mwedzi woga kumusha uku ndaitoziva kuti kunenge kuchidiwa at least $120. Zvino mari iyoyo kuti ndinge ndichiiwana mukomanashi wainge utori mutsutsuru. Ende dzimwe nguva ndaizotoita mwedzi wose ndava kuseva sadza nemazai. So mukomanashi mushure mekunge ndaona kuti upenyu hwainge hwanyanyisa kundiomera, vana ava ndo pandakabva ndachizotanga manje kuvarova. Ndaivarova, vamwe vacho vainge vari vana vevarungu, but painge pakanyanyisa kuzara makarad uye zvekare nevana maxhosa vainge vaine vabereki vaiva nemari dzavo, zvokuti ipapo dai kwanga kuri kunzi ndakazosungwa mukomanashi ndingadai ndakanofira mujeri. Ini nanhasi ndingadai ndichiriko kujeri because ndakazotoita zvokutobatwa paCCTV camera. The reason as to why pacreche apa pakazoiswa CCTV camera, it was all because of me. Mukomanashi vana ava ndaivarova ndichivatorera, kana vakauya nezvimadhanone vakauya nei ndichivadyira. Ende ndaiti uya anenge achinyanyisa kuchema ndaibva ndatanga kumurova. Ndaiwanzokutora tambo yangu yechaja, munhu ndobva ndatanga kumushwapura netambo yayo yechaja. Saka ivo vaizoenda manje vachinoripota kuna naamai vavo. Then inini ndaizoti kana ndikabvunzwa ndobva ndati problem yamwana iye inenge iri problem yeschool bullying, zvekuti ndaizoti kana ndikamukaidza paya ndikati iwe you are not supposed to beat other kids, then over atanga kuchema
and zveshuwa pachikoro ipapo like vana vacho vaingoswera vachingoita bullying at all the times, but inini mukoma ndainge ndava kuvaitira utsinye ndichivaitira rafu. Zvimwe zvacho vana ndaitoswera muswero wese wezuva ndisina kana kumbozvichinja mapampa, because sevarungu zvavanoita ndezvekuti vanongoti mwana kana ava kutogona kutokambaira paya mwana otoendeswa kucreche. You would find out kuti panenge paine vana vanenge vaine ma 1 year 6 ma 2 months zviya zvinenge zvichiri kuda proper attention mukoma. Chimwe chacho chakazosvika pakudzipwa nelego toy. Apa ndainge nditori pavidhio neumwe murume uyo wandainge ndodanana naye. Murume uyu ainge ari kumhiri kwemakungwa. So murume uyu mukomanashi aifarira stere kuti paya patinenge tichiita mavidhio call obva anditi chimbondirakidza zvinhu zvangu. Saka zvandaiwanzo kuita ndezvekuti ndiine vana vaya ndaibva ndaenda mune chimwe chiclassroom ndobva ndatanga hangu kuita mavidhio calls naye ndichimurakidza mapackages ake. Apa ndainge ndichidaka kuti munhu ange achizouyawo kuno kuAfrica munhu ozondiroora mukomanashi umwe musi. So it was by the grace of God, because takatoti titori busy paya tichitonakirwa tichiita bonde pavidhio chat, ndipo apo pandakazonzwa kamwe kamwana kachikachidziwa. Saka ndakatomboignore, but iye akati iwe ndiri kunzwa mwana ari kuita sekunge ari kukachidziwa in the background. Do you think kuti that kid is okay? Komanashi, he was like my saving grace. Ndakangoti ndichingonopinda mune imwe classroom umo mandainge ndavasiya, ndikabva ndatoona kainge kakatozvambarara pafloor, kainge kava kutopererwa nemweya. Mukoma ndakangokasimudza ndikabva ndanokati chibhakira d kumusana uku, ndokubva kasvipa chiya chilego toy. Apa kainge kadzipwa nechilego toy. So mukomanashi, there was one day apo pandakazodanwa manje kuadmin ndokubva ndarakidzwa footage ndiri busy ndichishwapura kamwe kamurungu. Then ndikabva ndatonzi unfortunately they could not discipline me, but they had to let go because my parents ainge ava kunyanyisa kucomplaina. Vamwe vana vacho vainge vava kutonditya zvokuti vaiti paipai panguva yekuti vanenge vava kusiyiwa nemaparents avo kungonotora mwana so kumotikari, mwana aitanga kuchema achiramba because ainge achiziva kuti apa nguva yangu yekurohwa inenge yatokwana. So ndiyo confession yangu iyo yandiinayo komanashi. Yeah, I now believe kuti atoriko mashari enhamo, because ipapo dai kwanga kuri kunzi I am still working there kusvika pari zvino kana kumusha uku ndikadai ndakakwanisa kutenga kana stand mutown, ndakavakisawo imba mutown, but shavi renhamo rikabva rati uripi, ndokubva razoita the bluetooth is connected, ndikabva ndatanga kuabuse zvivana zvevarungu, ndokubva ndazodzingwa basa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi shavi renhamo rakabva rati the bluetooth is now successfully connected, ndokubva raita sei paya rikabva razvita kuti ndinge ndichizodzingwa basa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yeah, zvakangooma hazvo vedu we. Rekedza kuti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukomanashi ndoda kureurura kuti ndakaroyawo imwe workmate yangu. Saka musikana uyu iye ainge achizviidza munhu akanyanyisa kupenga stereki. Apa ainge akanaka sei mwana wevanhu. I am staying here in Harare mukoma. And I am working for a very big company. It is a non-governmental organization. So mukomanashi, musikana uyu paakauya pakambani pedu ndobva tatanga kushanda naye. Musikana uyu ainge akazvinakira. Pasina kana time ndakabva ndazorwadziwa because akabva azotanga kudanana neumwe murume, but he was a married man. Yo, that guy, very handsome. Apa ane mari, comes from a very wealthy family. Ndikabva ndati panapa ndatotorerwa mbinga a. So in my mind I told myself kuti once I have this girl eliminated, then I can continue with this guy. But ndaimunyara manje iyewo, like he was not that much interested into me. But ndakabva ndaona kuti musikana uyu, the reason as to why they started dating, it was because musikana uyu was the one who started approaching the guy. Then the guy akabva azotongomunyenga. I wish I had done that a very long time ago. Zvadaro mukomanashi vanhu ava vakabva vachizotanga kudanana. Ini ndini uyo ndikabva ndazoenda kuchitungwiza kuna vamwe madzibaba venguo tsvuku. Ndasvika kwekuya ndakabva ndazopiwa munamato uyo wandakanzi
ndaifanira kuti ndinge ndichizonomwaya padhoo remuofisi umwe maainge achishanda neumwe musikana. Then ndapedza kudaro ndikabva ndazonzi ndaifanira kuzotora picture rake. You know what I did mukoma? Nerimwe zuva takatoti takatogara zvedu, then ndokubva ndazuma foni yangu ndikabva ndamutora picture without even her knowing kuti that is what I was doing, because profile picture rake rainge risina munhu aisamboisa mastatuses. Ndakabva ndazoenda nepicture rere kuinternet cafe, vakomana vakabva vazondisukira picture rere. I then took that picture ndikaenda naro zvekare kuchitungwiza, munhu ndokubva azogadzirwa. Saka ndakabva ndazonzi ndinge ndichitora bhodhoro, like ndakati ndatora bhodhoro riya ndikabva ndazoisa picture riya mukati ndokubva ndavhara. Then madzibaba vaive vakabva vazorisungirira mumucheka mutsvuku. Nanhasi uno mukoma, we drove and we drove, ndokubva tazoenda musango tikabva tazonosiya bhodhoro riya rainge riine picture rake musikana uyu. Musikana uyu mukoma akabva azotanga kurwara, like akatanga kunhuhwa, nozvakuya kunonzi kunhuhwa. So one day she told me kuti she was really embarrassed because vakati vaenda kulodge nethat guy, hanzi kunoita bonde kudai, hanzi that guy akangoti, yo, the smell that is coming out of your private parts, let us just drop it, we cannot do this. But hanzi vakabva vazomanikidzira. Uye akati achinopfeka condom achinopfekedzera sikarudzi yake maari, hanzi yakabuda yakazara zvimwe zvinhu zvewhite zvainge zvakaita zvimagodo, not precum iyaya yatinoziva, but hanzi zvainge zvakaita kumandana zviri zvimagodo. Uye akabva ati STI yauinayo ya, kana kuri kunzi dai ndanga ndada kukumanikidza kuita bonde newe pasina dziviriro, I could be regretting now. Ndobva vatotanga kutotukana. And the guy then proceeded with dumping her kulodge ikoko. So mukomana ashe ndo confession yangu iyo yandinayo. Hey vidare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Akomana zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Yo.